kusvika pakukwirira taura yetinzwe nyaya pamusoro emakurukota edare nemi mose makateerera. Inini nyashagazi ndakwirirawo Linda Kamukora panyaya yekuti akanyora mameseji achindituka uye akandinanga uroyi. Chakaitika, inini ndakanga ndiri kushopu kwangu, uyu mukadzi wemurume wangu ndofunga iye zvinozvi akukwanisa 3 months tichigara tese pamba, akatora foni yemurume. Garamushe iwe garamushe. Akatora foni yemurume ndobva andisendera meseji, ndobva hatizvoni maswera sei maiguru, ndiri kukumbira kuti kana makubva kushopu mouya nemapirizi ababa havasi kunzwa zvakanaka. Inini shuwa ndakanga ndavasiyo vasinganzwi zvakanaka kumba. Ndobva ndapindura ndakati inini mapirizi ndagara ndakatenga kare, hazvina mhosva, ndiri kuya ndovapa mapirizi. Ndobva ambonyarara, ndobva zvanzi muri kuya kasikaema apapi. Ndobva ndambonyarara ndofunga kwechinguva, ndobva ndati kwakanaka here kundibvunza kuti ndaapapi. Inini ndati ndiri kuita sei, ndiri kuuya. Ndobva anyora mameseji ngadzi zvauri kutaura izvozvo zvine basa regetaway. Ndikati getaway ishona yakadzama-dzama kai, inoreve ishona nokuti mameseji acho ndinotori nawo mufoni muno. Ndobva ndapindura ndikati ndobva hatizvonikoma musingadaire foni pese apa sei mamusingadaire foni. Ndikati ende ndanga ndakatowandirwo nemakastoma, ndikati kuti ndidaire foni ndandisingatomboinzwawo, mwana ndiye aitotambisa foni. Ndipo pakanyorwa kuti muri kuregedzera kudaira foni, muri kuregerei pamwe kuno kukaitika rufu muchidaira foni mhani. Ndobva ndanyarara zvangu, ndobva tatanga kutaura, ndobva azonyora meseji zvakanzi iwe kuonda kunge kasikelatoni mhani, kuonda kunge kasikelatoni, kumusha kure kunosvika amai vako nababa vako vachinja namapendi magaro atete vako, uri muroyi, ziguwa, zidzoro hombe. Ndakati ko zvese izvi ndamutadzireiko mumwe wangu, chandanyanyotadza chii? Inini ndobva ndapindurawo zvandikapindurawo, ndofunga pamusoro pemameseji aya ndakamachengeta. Ndobva ndapa pamwe bamunini vanoita vari mukomitire kwasabu kwatinogara. Ndobva ndati nditariseyo mameseji aya mundibvunzire kuti akaguna ndovapa here foni mukadzi, nokuti anga ari utori manheru. Ndofunga dzadziri kuma27 past 7 ndo vari kupa here mukadzi wavo kuti andituke pafoni, ko ndamutadzirei, ndaita sei kana ivo akaguna ndavatadzirei. Ndobva ndavafonera zvikanzi ini foni handisiri ndinayo, asi uya anditorera foni, handisina kuziva kuti ndiro basa raaita se raatora kuda kuita se kushaudha mumwe wake. Zvisinei ndobva ndati asi ko ndobva ndazoenda kumba ndati ko akaguna ndima mune foni zvanzi aiyo foni handisiri ndandinayo. Ndikati maona here zvanyora mukadzi wenyu achindinyorera pamameseji, andituka akatuka vabereki vangu, atete vangu, handizive kuti vane chavakamutadzira here, uye ari kunditi ndiri muroyi. Pauroyi apa asi akabva nhumbu here, asi akashayikirwa nemwana here? Ndipo pandandida kuziva kuti zvakamira sei. Ivo ndobva vafonera bamunini vai vakambovafonera, ndobva vauya Makuseni. Ndobva vafonera asawira wavo vanonzi Amabhande, ndobva vauya Makuseni. Amabhande ndobva vasvika nakashava vanhu vabamunini, nai vakagunda vanga varumba mama. Ndobva vakutanga kutaura nyaya. Ndobva vakati kuti titaure nyaya hazviiti kuti titaure uyu Linda asipo. Bamunini ndobva vakwidza kumusoro kunodedza uyu Linda chaakakwanisa kupindura chavakauya vatitaura, vakataura vakati ati anondida ndiye auye kuno, ende ndakauya ikoko ndiri kunomutsa hondo. Ndobva ndazvitongesa ndakati ko hondo yaari kunobuda kumutsa pandiri ndiye, ingwani ndiye aitondituka achishoropodza. Ndobva vazokwidza zvekare kechipiri, ndakaona uyu Linda akuuya, ndobva apinda mumba mangu. Ndofunga ndaitotsanangurira naMabhande kuti uyu akanditi ndiri muroyi. Zvikanzi ndakakuti uri muroyi kupi, ndakakuti uri muroyi kupi. Ini ndofunga ndandakatogara. Ndobva angopinda ndobva angosvika pandandiri, ndobva bvisa dhuku rari mumusoro mangu ndandasunga dhuku, ndobva arikanda uko. Ndatoona kuti panapa nyaya yacho ingatoipa, ndakaramba ndakagara panapa, ndinogona kutotadza kuzvidhifenda. Ndobva ndasumuka, ndobva andibata umu, ndobva ndamubata umu. Saka bamunini vachisumuka, uyu ndobva atora mugoti wangu wandinobikisa sadza, akuda kutondirovesa nawo. Bamunini ndobva vakabva vasvika patatiri, ndobva vamira pakati. Vamira pakati kudaro
uyu ndobva amboita wange abuda, ndobva abuda nemugoti wangu, ndobva aurasa kusango. Ndikati ndakutsvaga mugoti wangu uyu asati akwidza kumusoro kwaanogara. Mumba mangu mamune dhishi remvura yaigezerwa maoko noti vanhu vanga varimo vaidya sadza. Ndobva atora dhishi riya ndobva asiya ndimwaya mvura. Ndakati ko munhu uyu simba rake riri kumbobva kupi ende chiri kuita kuti aite izvi ndechei? Ndobva zvapera zvakadaro. Uyu ndobva akwidza kumusoro, murume ndobva ateerawo ikoko nana bamunini vaye nasawira. Zvavakazonotaura ikoko handina kuziva kuti vakataura kuti kudini. Ndobva ndaona kuti nyaya iyi haiperi yakadaro. Ndobva ndaudza sisi vangu ndakati ndobva ndavasendera meseji yeye yekutukirwa vabereki vedu. Sisi ndobva wakabva kuti ko uyu ari kutitukira vabereki vedu vakamutadzirei, asi vakambouya ikoko here vaine nyaya yavaitaura kana kuti vakamufonera pafoni yelinda wacho. Sisi vangu ndobva vafonera vakagona vanhu vabamunini vavo vachivabvunza kuti ko uyu aitukire chii vabereki vedu. Saka handizoziva kuti vakanyanyopindura kuti kudii. Sisi vangu ndobva kuti ini kupedza nyaya regai ndisvike ikoko ndinzwe nyaya yekuti uyu taakatukira vabereki vedu chii. Sisi vangu ndobva vatouya kumba kuya kuya. Ndomunga takasvika ari manheru noti mota dzinononoka kufamba. Ndobva tasvikira kunogara uyu kuri kugara Linda uyu. Saka murume ndiko kwaakanga apfuurirawo kuenda ikoko. Ndobva tamusvikira ari panze. Ndobva takasvika ndobva tati murume ndobva pindirai mumba. Sisi vangu ndobva vakubvunza kuti ko imimi bamunini ndiri kuda kubvunzawo kune mukadzi wenyu kuti saka uyu anga akabata bhaketi achicheka muriwo. Patikasvika isusu ndobva atora bhaketi rake riyara ndobva atobuda panze. Zvakanzi ndiri kukumbira kuti nditaure mukadzi wenyu. Zvakanzi nakaguna ndiye ari kubuda panze uyu mushedzei. Uyu ndobva ashedzwa ndobva amboita kakudhileya ari panze. Ndobva azopinda mumba muye ndobva agara kudaro. Sisi vangu ndobva vakutaura zvikanzi ko bamunini zvinoita here kuti mainini vatitukire vabereki vedu uye havazivi. Zvakanzi nauyu muri kunditi mainini handisi mainini venyu. Sisi vangu akati aiwa haisiyo nyaya zvangu yandauya mainini ndachida kungobvunzawo kuti ko nyaya yekutuka vabereki vedu makavatukira pakuita sei. Uyu ndipo paakabva atanga kupindura rako zvanzi zvinoda atete vangu varipo. Kana atete vangu vasipo nyaya iyoyo haitese haitongeke. Ndipo pawakabva kuti saka atete vako ndo vakakutuma here kuti usende mameseji uchituka vabereki vedu notuka atete vedu vausingazivi. Sisi vangu ndipo pavakabva vati alright chibuda panze. Kana usiri kuda kutaura nyaya yako kuti murume akambobvunzwa ndobva aramba akanyarara anga asingadairi. Sisi vangu ndipo pakabva kuti ko nyaya yacho zvavasiri kudaira tinotongana chino. Sisi vangu vangu unotigadzirisa dai nyaya yakatopera kare. Vakati hapana chandichatonga nirege ndichibuda mangwana tichienda kwasauri. Ndofunga uyu achibuda padhoo sisi vangu vakagarapo. Uyu ndobva atoti kuna sisi vangu saka mamuchifungidzwa kuti ndinotya here kubuda. Hapana zvamunondiita. Sisi vangu ndobva kuti hapana chavakaita. Ndobva kuti tinotenda. Takaenda kwasabhuku. Uyu akaramba kuuya kwasabhuku kuti nyaya itaurwe. Ndiyo nyaya yandauya nayo mudare. Ndo mungave mabusiness. Phone. Oh, wow. Wow. Sizirinda ndofunga apa ndonongodzwa zvakareba chaizvo. Zvandinoda ndikokubvunza iwo mubvunzo wachiwachindipindura pamazwi angu maviri. Ihungu here kana kwete zvataurwa namai? Takatukana ihungu. Zvese zvatova nyaya yako isobi ibvuma. Zvimwe ndikubvuma zvimanisi. Ndiri kuda kuti undipindure. Hungu kana kwete? Kwetewo kutipindura tombonira ipapo. Hungu. Ndoda kuti unyatsotsanangurawo maitikiro azvakaita kuzosvikira zvose zvataurwa apa zvaitika taura tenzwe nyaya. Zvaitika akagona wewe. Zvaitika akagona wewe. Ndina. But chitakaru. Saka situation endeona ngena mabiyangu bamba. Mabiyangu yasiba. Ngasinga muyenda. Ukanafonera in fact ndikatanga kufona. Panguva yakadaro ana vekufona ndizvo. Akaguna vakabva vatitaudza. Ava ndo vanhu vatimira ende kufonera ime manje. Tangendera se ndapindura akaguna zvarume.
but the moment yandikazofonera apo mangwasadareshe vanhu vati maswera siya mabhuku wamusi kudaira foni wani asi mabhuekana nezwi asi kana mabhuekana nezwi kuti izwi radaira nderei here one day muchaiginwa kumba kwaitika rufu zvinozoita here kuti mimuye papa vanhu papazara vanhu so ndiri kuti wigrechi akagona mapenyezi ndaisenda futi ndobva ndati manzwa here ndombovati mapirisi ndagara ndakaita sei ndakatenga kudhara ndobva ndati orit so ndiri kuti chikasike kuuya mukasike kuuya kunonoti mabenyu munozvi kuita mabenyu muno ava ndombovati zvakatanga rini zvokundibvunza kuti zvokundiudza kuti ndikasike kuuya iwe mugoni chiva nyamedhumbi usingati ndofunga ini ndiningazotanga kukandidzira ndati get away asi kukuudza kuti uya kuno asi ndati pane zvandiri kuda kana kuti ndite sei asi ndikutoedza kutoti ndite sei ndikudze funga takava nekukandirana pataita sei kwataita pamameseji anditi sevanhu vari kuita sei vachituka inini ndichikanda zvangu ame tinoachita sei ndichikandawo zvavo inini handisi kuramba kuva tiko tisikeleotoni ndakatuka kuva tiko kuti kumusha kure kunosvika baba namai achinzi namapendisho ndakatuka kuvaudza kuti uri kamuroi ndakataura kuti ndivaudzewo izvozvo ivo vaita zvekufona ini handauziva kuti itriki iripo ndakatanga ipapo chandotora kuti chandikaita nditi ndakaita chidoko chekuti ndakatanga kuita sandaresei panguva yavaita zvekufona pepa yanditi handina kufunga dzekuita sei dzekurekodi ava vakagwa nditukawo pandingavatuka kuti ndizwatiko kuti kunosvika baba namai vachinja namapenda nditi ivangu vandizo kuti ure kufana amai ndopandikabva ndavatukawo zvipi ndikati tiri kuita sei zvekutukana saka inini panyaya iyoyo handisi kugoiramba shuwa kuti ndikavatuka izvozvo ndakatovatuka pamusoro pazvona yamangwana achina shuwa ndikadedzwa kunzi uyaiku ndikaramba kuita sei kuenda pandikazodzika kuzatsikoko ndikangosvika ndakatotanga kurova pandikada kuti ndisvike ndigare pasi ameguro kabva totanga kundijunga shuwa ndikava ndavarova mbamavemo mvura yarutiro kuti ndakavakapira iyo ndakatovadira mugoti vakutoti ndakatodaira kuvarova ndakatovarova navo aiwa tinotenda mwanangu wataura zviri nyaya iyi takuidzora kuna mambo ndofunga wabvuma nyaya yako saka takuidzorera kuna mambo kuti achitaura kuti vazvingaitwe sei. Tinokosha kana uchiziva kuti munhu wakatadza chikuru kubvuma nawo. Ndodaira kuti vanhu vari pamurume mumwe chete hatiri kuzona ava ndo amai guru ava ndo amai nini hatiti zvinoitika ndezvekuti amai nini vanotodii vanotodzokerawo pasi kana amai guru vachitaura zvino apa zvayatsoratidza kuti amai nini vanga vari pahaya hatiti mukuzona saka ndo nyaya iripo yokuti amai nini havasi kuramba kuti ndakatadzira amai guru ava amai guru vakagumbuka chokwadi vakatadzirwa asi tinodaira kuti kana muchinge muchinetsana netsanai muri vaviri hatinosidzwa ko baba neamai vari kumusha kumavapidziremuka menyarara baba neamai avo munovapidzirei kuvatuka munoziva kuti tiri kwedare homberi zvino isusu tiri kuti amai aguru akwa ndo wakwira dare rekuti wakanditadzira nokuti wakandituka wakandinanga uroi ndizvo zvoka izvo saka wakatadzira amai guru hati murikuona iwo uri kuti wakaita udofu waida kutepa zvaida kutaurwa nevanhu pauri kuti wakaita udofu udofu wako wakamudira pakuti andiri kuti wandikaita udofu mapi yangu pamameseji anditi ainyora zvakare aikana nditi but angasingazokanda zviri pachizvipahaya aibvaita paita kukandidzira paipa aibvaita kuita sei kufona saka inini ndoba ndisina kuzodzwa ndobe kuita sei pamusorerera aiwa nawo yataurwa dara imi amai ndinava cheti vabvuma musha yavo ndimakatadzira ava bvuma kuti vakakutadzira zvino nhau iripo dare rinoraona kuti makatadza ndimi amai hati mazviona dare rinorazvoona kuti ndimakatadzira amai guru mabvuma pamberi pedare kuti ndimakatadzira hatiti saka dare rino chokutanga ndechekuti munofanira kukumbira
amaikuru kuregere kutadza kwamwana kuti tiri chinchekuta uyai mupfugama Pfugama pautarise kukumberere. Changa wachinisa pawati takafanirana ndichitamai vako ivo. pafuura kwaizo pfugama ihasha chete zvinopera kana munhu achinge akumbira rege kunge kumachechi kwese zvino zviuya zvawakatadzira mwari zvese ati unofamba zvakanaka zvino vakukumbira rege atimo ndo chinhu chinokosha zviri kupinda mareko dzedu vari kukumbira kuti amai guru ndiregerero ndakatadza ati ndizvozvo itaidzokere dariki Simudzai. Zvakanaka hazvisozozvidzokorosa. Right. Vanhu havagari pamwe chete. Zvinoitika ndezvokuti kutadzwa kwakaitwa neuyu anoripa murume. Kutadza kunoitwa neuyu anoripa murume. Amaya vari kutaura iko kuti ndinoda inini mombe imwe chete nembudzi mbiri. Zvino muri vanhu muri pamwe chete. Imi zazvozvipano munofanira kupa mbudzi 4 apedza. Gere pamwe chete.